Makadiaskan. Sipeni makadiyo. Problem vakomana vanowanika but havagari. Chokwadi. Munhu waMwari. Now, ishu yako iri kurwadza chinhu chimwe chete. Pane grudge riripo pakati paamai vako vakakutumbura nagogo amai vababa. Chokwadi Prophet. Pane mashoko anogara achitaurwa nagogo vachiudza baba vako. Chokwadi Prophet. Vanovati chii? Mbuya vangu vanosigara kutaura vachiudza baba vangu kuti iwewe haunditeerere. Wakaramba kuroora musikana wandaida kuti uroore. Ndo grudge riripo. Gogo vari kutobheja. Pakauya mai vako mumusha vakati haufa wakagara mumusha umu saka vari kubheja. Ndo vakakutora vakakutemera nyora iwe. Nyora dzavakakutemera ndedzekuti haufa wakagara pamurume. Saka zviri kukunetsa zviri kubva pana gogo vari kuitira utsinye mai vako. Nanhasi vari kuti hausiriwe muroora wandaida. Saka vana vako ngavakaure. Ukatarisa iwe nagogo ava mune kakusatonyatsowirirana karipo pakati penyu. Ichokwadi Prophet. Even ukada kuenda nemaproblems ako vanongomatsika-tsika. Ndokumbira kubatsirwa Prophet. Ntoriwo mwana akazvarwa handina chandinoziva. Nechimwewo chiri kuitika kumusha kwenyu inyaya yekuti gogo vari kuti mai vako vakavaka toilet. Asi inini hamuna kundivakirawo toilet kumusha. Ini ndoenda kusango. Mai vako ngavapagadzirisoka. Vangasiye muchembera achienda kusango. Mukore uno ukaonekwa uchiri kuenda kusango. Navafana vari kungopisa uswa. Unochonjomara pai. Unotaurira mama wako kuti hanzi nemunhu waMwari. Hongu muchemberi akakutadzirai. Asi onewo zvamunoitira muchemberi. Panyaya dzetoilet apo. Chokwadi Prophet. Chero iwo vakakuroya iwe. Tazviroyonora nhasi. Chokwadi Prophet. Mumbori nemakore mangani? 32 years. 32. Kana paine vese vari kukusimudzira mhepo, tazviganura nezita raJesu. Zvakaitwa nemadzibaba ako ngazvirege kubatirira iwe nekuti uri mwana. Zvakaitwa usati wavepo ngazvirege kukunetsa nekuti uri mwana. Ndoda uchengetwe nezita raJesu. Simudza maoko. Father, in the name of Jesus, release her now. Yes, you're free in the name of Jesus. And I'm going to go.